kune vasati vaziva kuti akaponda hama yedu ndiani ende hapana kwavari kumbonzwa munhu ari kupenga kana kuti kune ngozi asi vari kutoziva kuti hama yedu yakapondwa ndizvo vanoitwa sei vanouya ngavauye vanhu ivati vaitira zvinoitira kuvanhu ivava vacho vakaponda ndokwatinozodawo something zvinobva kupi zvinobva ikoko kungozi kwakauraiwa nemunhu ikoko nenyaya kuti vanhu vanofana kuve vachiripa ka saka vanofana kuzoziva kuti madzibaba vanoita basa kana mweya womunhu iye akaita se wamuka munhu akauraiwa wamuka watambudza vanhu vanhu vachiona vadzoka vachimanifesta kuti zvechokwadi hama yedu kana isi tisi takauraya taya kuzoripa madzibaba vada kuteera nemakamera ka aiwa munoteera nemakamera hatomanzora zve nemakamera pabasa iri asi munongoteera henyu apa chakaipa toda kukumbira kuti kupupura nekuti vamwe vanoda kuona sana Thomas ndo zvitoripo nokuti iye zvinezvi vanhu vazhinji vari kungotaura kuti sezvamuri kutoita izvozvi zvika panapa comment section inongotaurawo kuti tagai basa mataura yenyu kuti muri muIT but unonzoona kutaura kuti kana mabhuroka asiyana nezvekunyepera vatoriko nehama dzangu dzimwe dzinonye zinyeberwa kwa dzine zitoenda vanenge vatoriko asi mweya wamwari uriko kuti panapa pangaitwe zvinhu zvirizvo vanhu vanotoziva vanoziva kuti aiwa baba wana maitiro aunoita ndozvitemba pabasa racho nyaya ndeimumuri mamuri mukubatirana mishonga zvatari chataura zvana njuzu izvo vanhu vari kutosvika pakubatiswa zvihombe pakadzika chaipo nenyaya yekuti manjuzu vanhu vanokuenda kunzing'anga vachinopiwa zvikwambo ng'anga dzikurombesa vanhu sakana bhizinesi ravo kairoro bhizinesi rekupa vanhu zvikwambo nyaya kuromba imwe nguva handigone kurambidza vanhu kuti vanhu musarombe asi pamunoromba paipa musasacrifice vanhu tine vanhu vari kuti kuromba vari kubva varomba vachisacrifice vanhu kuromba kwakashata nekuti kazhinji vanhu vari kubva vasacrifice mweya neropa revanhu vanhu vari kutambudzika saka vanhu vari kuzouya kwatiri tochivabatsira kubvisa zvikwambo izvozvo kubvisa minyama nekuti musha menyu mukaita munhu aromba chikwambo anotonyoresa zita remunhu wese kuti munhu aite munyama anotonyoresa zita remunhu wese kuti achazofa rini munhu achatambura rini mupe wenyu gwara nekuti munhu anota kutopondwa kazhinji kana mutumbi wake anga asinoita kupiswa anofanira kutoba nezvaanobatiswa paanofa ndozvombo zvako anofanira kubatiswa pamutumbi wake ipapo motomuradzika zvenyu akabata kuitira mweya wake unofanira kuwana simba rekurwisa kune akatouraya. Muri yeZimbabwe tiri kusangana pano pa Sly Media TV. Zita ndonzi simbi yebasa toda kuramba chikutendai nekulike nekufollowa nekusubscribe pa ma channels edu yese. Anditika tiri kufara zvikuru kwazvo nokuti zviri kuenda zvichioneka kuti kubva patakatikumbira kuti aiwa haikona kungoona muchienda nokuti pama statistics atinopuwa neYouTube pamwachete ku back end kweFacebook anotaridza kuti vanhu vakawanda vari kuuya kuzoona nyaya dzakasiyana siyana zvinoyera zvinoda kufumurwa zvamunosangana nazvo pano pa Sly Media TV. Vanenge vachiona kuti vanhu vari kuzviona vakawanda vacho havana kulike page Facebook page yedu, havana kufollowa Facebook page yedu, same applies neku YouTube, havana kusubscribe. Nokudaro tikuramba tichikukurudzirai kuti aiwa kamusubscribe nokuti ndo panobva mari dzedu dzepetrol ipapo pakusubscribe. Ipapo apa tinogara taakuziva kuti tiri family yakaita sei. Kana danga iri burial society ungati hero uri burial society usina kupiwa card rekunzi uri member yedu kuti tizoti you are a member of this growing family yes Sly Media TV. Toda kuona maka subscriber toda kusvika pa 1 million antika kwese kuma pages edu toda kusvika pa 1 million ndokutika tinzi tiri mu Champions League. Tiri kuziva kuti munototiona nakudara ndogara nchitaura kuti tiri ma videos akaoneka anopfuura 20 million. Vanhu vakabva kupi ivavo zvinoudza kuti ayo isusu tine vanhu 400,000 vanotera ku Facebook, tine vanhu 380 vanotera ku YouTube channel. Zvinoudza kuti pane vanhu vasina kusubscribe ndo vatiri kuita appeal nasu nanditika nezuro takanga takaswera tiri kuchitungwiza kuchinamatirwa namadzibaba aMozi pamwachete neungano yeJohani Masowe echishanu vachinamatira mweya wapedza vanhu uri mweya wema accidents mumugwagwa wekuenda kuchitungwiza. Nekudaro pakanga paine munamato wakatora vanhu nguva yavo uri musi wesvondo vakauya vakaungana pane vanhu vakanga vakawanda zvikuru kwazvo.
pfuura 10,000 hatina hedu kuita head count, asi ukangotarisa sokusviba kwako kaita vanhu tiri kutaura kuti mapostori akapenda road ikaita white, varipo zvavo ipapapo vachiimba, aiwa neeko ichienda ichidai, so aiwa takave nenguva yakanaka ipapapo. Nhasi uno ndine munhu waMwari wandinaye mustudio muno mwatora kuti tikurukure. Vazhinji venyu munovaziva, makambovanzwa pamaredhiyo, pamasocial media platforms apa, aiwa vachiri kuenderera mberi nebasa, asi kuno kuSly Media vari kuuya kekutanga, asi havazive kutanga kupinda mumedia. Handitika aiwa isimbi yebasa. Vanoziva madzibaba marimo, rekati vachingamidze muchirungu. Madzibaba makadi aiwa tinosimba mongoti simudzei izwi mbichana mosevera raitikaisepedze maiki kwamuri koko. Nhasi tichanzwa zvizhinji vari kutaura kuti aiwa Chikero chiri palevel yepamusoro, he is on another level, nekudaro havanyare nebasa ravo ravanoita. Vanhu vazhinji vangada kutanga kuziva kuti ivo vanombonzi madzibaba amarimo vakabva nekupi uye vakatanga paage yipi kuti vazive kuti ini ndine mweya uri pandiri. Aiwa, basa ramadzibaba marimo rakatangira kumarondera kwana Chota uko kwatakurira pachikoro taidzidza kwaFramera. Vanotiziya vazhinji havatozivi zita rangu, first name yangu vanongoziva kuti ndaingonzi madzibaba. Ndakaita basa kubva kare, saka basa rakatanga 1996 kusvika vaingoti madzibaba, asi zita renyu chero riri paiko chero headmaster kana kupi vanhu vaingondiziva ngoti ava ndimadzibaba. Nekuda kuti maipinda chechi inokudaidzai kuti madzibaba? Kwete kupinda chechi, kutobatsira nekuda kwekuti ndaitobatsira vanhu pachikoro ipapo. Mamuri kumakore mangani? Vaitofamba netsoka vachiuya muchidhiraivha mota mwachiuya nengoro vachizoti kandapedza chikoro kusekondari reka kuti kuprimary. Kuprimary zvakatotanga kuprimary, zvakazoita zvichikura takusekondari zvanyanya, kuzonopedzawo chikoro basa richikura kusvika tamuno basa rikungofamba richingoenda. Hatimbotaura ipapo panyaya yekuzoti chii chaunotanga kunzwa kuti ugozoti inini ndoda kunamatira munhu ari kunzwa musoro pachikoro? Zvaitongotanga sezwi, izwi ndo rakatanga kuuya. Kunzwa kwandiri kuita ndichitaura nemisoro ndokunzwa kwandaita mweya, kutonzwa kuti pana nhingane zvakati zvamutambudza munamatire, choro chakati nechakati tomushandisire ayambuke. Ndapakati nepakati ugadzire icho neicho, zvinhu zvake zvifambe, dzivirira pamuso pakadai padarowa nemheni, potopostwa nemheni. Pamwe kana kutokurambidza wotozoona kuti mheni yakataurwa nemwana uyo yaida kurova imba yakatozonorova muti uri nechinhambwe kana ndemita zawe. Vanhu vachitanga kutenda kuti zvechokwadi mwana ane zvaakanga aona. Saka ndo matangiro aita matambudziko achiona maonerwo aiitwa kuti mweya uripo uri kuitawo basa. Saka imwe nyaya hamuna kuzonditaura zita renyu rakazara. Zita renyu rakazara riri paiko kechi rinonzani? Zita rangu riri paiko kechi ndinonzi Evans ani? Evans Muchemeni Marimo. Ndine masenemu mairi. Muchemeni Marimo. Aiwa tiri kuitira kuti vaya vari vekumarondera vazokuapprova kuti Evans haida unotoziya. Handiti? Right, pane hatitaurei nezvemamiracle. Vanhu vazoona karutera mamiracle. Pakutiri kuprimary ikoko, zvamunorangarira zvamakaita, tanzwa nyaya yemheni, zvamunorangarira zvamakaita zvakakachikamadza even vanhu vese vepachikoro nevemuraini, yanga iri imwe nyaya ndechi kunze kwemheni iya? Chekumbotanga chakaitika kuti vanhu vazive kuti simba raripo rarisiri kutamba naro. Kwakamboti vanhu vachitobva kuchikoro paya, vanhu vaifanira kutiwina kuenda kurukova. Umwe ndobva atorwa nenjuzu, umwe atorwa nenjuzu, kudaro tabva tanzwa kuti nhingu yatorwa nenjuzu manyai, kwakutomhanyawo nevamwevo paya. Vanhu vakatanga kubvunzana mvura kuita zvakasiyana siyana. Ndakasvika ipapo ndikawamisa, mweya wati munhu anobuda zvakanaka, mirai zvamuri kuita. Kwabva ndakutongoita minamato yandakaita ipapo, kwakutongovhura mvura, kwakutongobata mvura, kuvhura kanenge karodhi mvura makavhurika, mvura yakatomboita seyamira zvishoma, munhu achibuda neipapo. Munhu akabuda nanhasi ariko anotodya sadza. Madzibaba asi madrama here? Kwete madrama. Kwete mabhidhiri. Matestimony emachokwadi. Munhu uyo ariko here akabuda mumvura imomo atorwa nenjuzu? Atoripo izvezvi. Atobaba vanhu vavo vakuru, ende akanga atori mukuru kwandiri. Panguva iyoyo munhu anga atori kuma form 3 ndanziri kuma grade 6. So munhu anga atorwa anga atori munhu mukuru. Vanhu vakakuteerera here pamakati ayo makasi? Vanhu vakatiteerera nenyaya yekuti vaticha vaiziva kabasa rangu, nekuti papacho nematicha nevanhu vekuminite vanga vapo. Headmaster anga ari ani mumazuva iwayo? Anga ari murefu, ainzi murefu. Ticha wenyu wemuklasi anga ani? Nawo ana head kuti akazoshayika.
ainzi murefu. May his days all rest in peace. Kuma teacher anga ari teacher wenyu ko kuma grade 6 muchiri kumurangarira? Teacher wangu panguva yanga ari ainzi teacher aniko, ainzi teacher Mukucha. Ainzi teacher Mukucha. Ainzi teacher Mukucha. Inyaya iyi vanotoiziva? Vanotoiziva. Muri zita remunhu akanga atorwa nenjuzu muri kurirangarira? Uyu ainzi tichaona. Ainzi tichaona. Manje ipapa pane nyaya atibva tapinda munyaya yemanjuzu iyoyo yatekeshera mazuva ano izvozvi tine vasikana vakatorwa kubhindura vachibva vafira munhingirikini mumvura vaenda kunoita nyaya dzemanjuzu idzodzo. Iyi muri kutaura kuti pane munhu akanga atorwa nenjuzu futi akabva mazoita munamato akazobuda. Icho kune manjuzu ariko here kana kuti madhirama futi? Manjuzu emachokwadi ariko, asi kungoti mazuva ano mawandiro azvaita hazvifeki zvawandisa. Zvifeki zvawandisa, munhu wese angoti wane chaire njuzu. Uyu anongoti anogona kugadzira zvemanjuzu. Saka zvemanjuzu zvakunetsa kuchinzwisisa. Saka muri kuona vazhinji vanenge atorwa nenjuzu ari kutozongosvika pakuparara. Nenyaya yekuti kazhinji anenge atori nemuprofita asina simba. Mapaona, asi pakange pane muprofita ane simba rekugona kutokunda njuzu yacho. Zvakafanana kumazuva kune mumwe akatorwa nenjuzu. Ndato mu 2017. Takaenda tikatomuburitsa nanhasi mwana wemusikana futi yakataurika futi. Nyaya iyoyo takatoenda ikoko kune radio vanhu varipo tikatomuburitsa nanhasi munhu anodya sadza. Saka zvinoda kuti iwe une chikero here chekunge uchigona kudi kuita basa racho. Saka vazhinji manje nenyaya yekuti kwane nzara zvakuitika munhu anongoti ndoita basa akambenga ari mudare achifamba namadzibaba kuti ndawo madzibaba asi anenge asina sodzo yacho yekuita basa. Saka namanjuzu mazuva ano ada kupota achicherechedzwa nekuti mazuva ano mukatarisa semutaundi munhu wese rangobute mudzimba umu rangobute almost everyone. Saka zvinhu zvinenge rakashate haro bute munhu anogona kuriputa kuti arangoputawo bute asi vazhinji vakuriputira kuti akanzi apute nekuti anenge ane mudzimu, akanzi apute nekuti anenge ane shairo njuzu. Unoona family 1 ine vanhu 5 vari kubuda buto vaite nenjuzu aiwa njuzu hadzidaro dzinowanika apo nepapo muno chamudunhu menyu munotoona 1 ane njuzu kana kutoshaya hadzingowaniki. Ngatitaurei pane dzamakaburitsa kumazowe naiyo kwachohota. Kana tikapinda panyaya iyoyo vanotaura nevanokurukura matare matinopinda isusu pano paSly Media TV inini wacho tinonzwa kuti munhu kana achinge atorwa nenjuzu anoenda okugara pasi kana 3 months ari papo zokuda kana ane tswanda akurapa akuita sese. Saka imimi zvamakamuburitsa nekukasika makamaona kuti atorwa nenjuzu yefeki here kana kuti makatotorera vanhu dzinza munhu akazofunga angadai ari n'anga iri kutorapa vanhu vese vemuzimbabwe zvinezvi pakamira sei papo? Munhu kana achitorwa nenjuzu kazhinji anogona kutorwa nenjuzu asina ashaire njuzu apinda nekuti pane madziva asingade kuti upinde ione tsvina usina shaire njuzu racho vanhu vangosopinda vana vechidika vanoda kutamba kanoda kunyoredza hove pano pasingaredzwe hove. Saka pakesi yakaitika yekutanga ndeyekuti vana vaingotambirawo ipapo pasingafaniri kutambirwa yechitu ana amai vaida kuwachirawo pano pasingatenderwe kuwachira nenyaya yekuti njuzu iripo. Saka chandaikona vasikokumbira nekugadzirisa kuona vanhu vari kuchema kuti hama yedu yatorwa kwakutora munhu kwakuzomurapa abuda mvura. Apa mune matoona kuti kutorwa kwaaita tinoti pajeke ipapo haizi nyaya yekuti iye ane shaviro kuti anogadzirwa pasi ipapo azodzoka ave godobori kana ndo chimiro chaachiripo ipapo. Ndo chimiro changa chiripo ichokwadi. Alright, kukana mukasvika imaona kuti uyu zveshuwa anofanira kumbogara pasi ipapo matima kusangana nesituation iyoyo? Situation yakadaro handidi kureva zvisiri izvo handisati ndasangana nayo yekuti munhu anotorwa obva azodzoka akurapa. Ndinongoita kuzvinzwa handisati ndasangana nayo. Situation yandakasangana nayo ndeyeumwe kubhindura uku akatorwa asi anonzi akazobuda ega. Ndakasara ndosvikapo atobuda akatorerwa pamba chaipa yadhi akabhururuka nenchamupupuri akazwa kukandwa kumvura. Iyeye vanhu vakazoita kutochera kurukova vachisvika vachiona kutobuda ega. Saka patakazosvika takasongodzwa yanhoroondo munhu atobuda. Zviri kunzi akatora nguva yakadii ari pasi pemvura iye? Zvinomboita kana more than 1 hour.
akatobuda achito asi zvinhu saka akuita basa rekurapa iye ndiye anganga igorebori. Aiwa, tinotenda. Tamhanya kumberi iye zvinezvi makura maminimini akatanga kuitika, minana yakatanga kuitika muri kuchikoro kumarondera ikoko, mazopedza chikoro chakazopera here? Vazhinji vanoita kana zvounganga anozoti handazopedza chikoro ndasutswa ndakatopedza chikoro ndakatoenda kubasa. Ndakatopedza chikoro ndikatoenda kubasa. Maita basa nanhasi ina computer engineer by profession. Nanhasi nditoenda kubasa, ndoenda mabasa angu andinobatsira hangu, asi nditori nebasa rangu randinoita. Handisi wewe vanhu vakabva vanzi musaende kuchikoro. Aiwa, ndinoenda kuchikoro. Even nanhasi ndine chikoro changu chandiri kutoita. Saka tinokurudzira vanhu kuti varambe vachiita zvechikoro. Nokuti vaprofita vechidiki vanenge isusu ana Mukoma Sly vatangoti ngangonzi ndaane krawa ndakutoti zvechikoro. Aiwa, ndikuramba ndichingodzera IT yangu iyo, ndikuramba ndichigodzera. Ndiyamuramba muchiwedzera. Alright. Aiwa, no, zvakanaka. Saka mapedza maenda kuchikoro, maakushanda. Pfungwa yekuzoti muzove nesangano yakauya sei? Sangano rarangogara riripo. Sangano rarangogara riripo, hatinobvira takamira kunamata. Maive pasangano revamwe here kana kuti renyu imimi? Tine sangano revabereki rana remadzisekuru raripo rataingoendawo. Saka nanhasi ndo ratingoramba tichingoumbiridza tichibatsira vanhu. Saka kana pane mukana kuti ndaita mukana kuti ndiri free tichitobatsira vanhu full time. Saka kana muchiti vabereki, muri kureva here kuti vabereki venyu vakanga vaine chipo chimwe chete chakafanana nechamunoda kuti kurukurira nezvacho panapa nhasi, chamuri kukurukura nezvacho chekuti vaibatsirawo vanhu? Aiwa, vabereki vanga vasina chipo. Wakangoberekawo mwana ane chipo, asi vanga vasina chipo. Asi kuunganidza vanhu zvavo vakanga vachizvikwanisa. Vaizvikwanisa ende vaitendera kuti basa ngariitwe. Nokuti vakatovhunzwa panguva yekunge basa rakuita serious nevakuru kuti basa ramba tiendera mberi yakandomborimisa. Zvikainzi aiwa anga aramba achiita basa. Saka ndaikwanisa kumaneja kuti kubatsira vanhu ndichienda kuchikoro. Saka nazvino ndogona kutowana mukana futi wekuti ndichibatsira vanhu ndichimboita mukana wekuenda kubasa. Ndichiitawo basa rangu, ndotozviitira basa. Handisanda kushandira mukambani, handisanda kuita zvokushanda kukambani. Ndakatosiya kuti harisi kumanejeka kubatsira vanhu. Saka zvamuri kuita zveIT pane ningirikini macomputers edu anomborwa nemweya tsvina here isiri virus? Aiwa yakana. Aiwa, tangoti tingotseka kuti tisazonyanya kuve serious. Muri yeZimbabwe panapa ndina madzibaba vari kutitaurira nhoroondo yavo yokuti aiwa vakatangawo vari mudiki kuti vanzwe kuti pane izwi rinotaura riri pavari uye rinobatsira vanhu matambudziko akasiyana siyana. Hungu tataura baba marimo nenyaya zvamakatanga kuita muchiri uku. Iye zvinezvi vanhu vamuri kubatsira musangano nezita resangano, vanhu vakaita sei, vari kuuya nematambudziko akaita sei? Vanhu vari kuuya kwatiri kunyanya mazuva ano vari kutifonera pamafoni apo, wapuwa nhamba kana wadzona masocial media nevari kuita kuuya. Vanhu vari kutambudzwa kunyanya nyaya dzekutanga, nyaya dzemudzimba dzekuti munhu anenge adana nemunhu wake obva arasiswa aida kuti tidzokere pakare. Vanhu vari kutambudzwa kunyanya nyaya dzemabasa. Mabasa vanhu havasi kubatana zvakanaka. Vanhu vari kuitirana makuhwa, vanhu vachivhiringidzana zvinhu, munhu anopedzera atovengwa, vanhu vari kuroyana. Then imwe nyaya ndeyemumhuri. Mamhuri mukubatirana mishonga, zvachari chataura zvana njuzu izvi. Vanhu vari kutosvika pakubatiswa zvihombe pakadzika chaipo nenyaya yekuti manjuzu. Vanhu vanokuenda kunzin'anga vachinopiwa zvikwambo, n'anga dzikurombesa vanhu. Saka ndo business ravo kairoro. Business rekupa vanhu zvikwambo. Nyaya kuromba imwe nguva handigone kurambidza vanhu kuti vanhu musarombe, asi pamunoromba paya musasacrifice vanhu. Tine vanhu vakuti kuromba vari kubva varomba vachisacrifice vanhu. Kuromba kwakashata nekuti kazhinji vanhu vari kubva vasacrifice mweya neropa revanhu. Vanhu vari kutambudzika, saka vanhu vari kuzouya kwatiri tochivabatsira kubvisa zvikwambo izvozvo, kubvisa minyama. Nekuti musha menyu mukaita munhu aromba chikwambo, anotonyoresa zita remunhu wese kuti munhu aite munyama. Anotonyoresa zita remunhu wese kuti achazofa rini, munhu achatambura rini. Saka ndiri kuzoita basa rekupinda mangava mudzimba nekudhonza zvikwambo, tiparadza zvikwambo zvipi zvevanhu vanokwanisa kuzotanga kugara zvakanaka tapedza kuita basa rakadaro. Muri kuita basa rakadaro, vanhu vari kuti hazviko izvi zvakadai so zvekuti munobvisa zvinhu mudzimba dzevanhu. Vanoti imimi ana madzibaba nen'anga ndimunozvisima mobva mazoti kune munhu ndipe 6,000 and then izvozvo handizvirambe. Vari kuvanhu vakawanda especially kun'anga nemamwe maprofita vari kuvanotogadzira zvinhu zvavo.
undonzi kwamwe choti zvinotengwa wandonotenga anzi kumbari zvinogadzirwawo onokanda kumba kwavanhu asi ine manje kazhinji kana ndaunobvisa zvinhu kumba kwavanhu handitoendi ikoko chero pafoni ndinotokudza kuti pinda pakati uchaona zvinhu zvakafa tora sauti handiti bata saga kana plastic upise ndio mutero yandinoita ndinotobata chikwambo chiri kunyika ipi ndiri panapa kana ndapinda pamweya munhu kuri kunzi akutambudzwa ndonotora pamunhu andipfari kana ari kupenga ari kwaari futi havasi vese vanonzwa kwandiri basa rinotangira pamhepo nekuti ndezvepamhepo zvinhu izvi saka ndinoita basa rakadaro hatisi kuramba kuti variko vanhu vanonyebera vanhu asi inini handisivo ivavo totobata vanhu vanonyepa vanhu vanotouya kwatiri vachibvunza kuti kune munhu akauya kumba kwedu achibvisa zvinhu unotaona kuti kwakapfuura vakomana vaya vanoita zvisiri izvo kwakapfuura ana sekuru vaya vaya pamwe pacho unotoona kuti pakaitwawo basa asi kuti vese ndevefeki variko vanogona kuitawo vamwewo vanodi vanonyebera vanhu ivo vanonyebera vanhu munovati munoti kudii kune vanhu vakadaro dzinenge dziri mbavha mirai vakomana unonyebera vanhu ndavo mire ndo vanhu vakaipa ivavo unonyebera vanhu unokanganisa basa rakafanana nesu zvedu isusu vanhu vanoita basa toita kubatanidzirwa nevanhu ivavo asi kune vanondiziva nekuti tiri kuti kubva 2014 kana pari pamhepo ndandaako kunana Star FM kunana National FM vanhu basa rangu richipembedzwa vanhu vachiunzwa ari munobvira makanzwa kunzi amarimo waitira munhu feki vanongoitira munhu zvechokwadi kana pane mudzimu uda kusvitswa tongosvitsa mudzimu vanhu vataura nemudzimu wavo kana pane ari kupengeswa munhu ongorapwa kana pane zvidhoma zvapo zvinongodedzwa ipapo zvobva zvatotaura zvobva zvatourayiwa ipapo zvobva zvatopiswa ndo basa ratinodi ratinoitawo kana pane ari mukomana wakakamutiza ngomugadzirira munotaura kuti akauya akaroora munhu akachata maona saa muri kuona zviri kufamba zvakanaka so mwari ari kutikomborera kuzotenda kuti baba maita basa mataura nyaya imwe yapaita kuti ndive nemubvunzo kuti imi munonzi madzibaba amarimo mataura zvekare kuti munhu kana maona aine mudzimu munousvitsa muri ng'anga kana kuti muri madzibaba ini ndiri madzibaba asi tiri kuti munhu akanga akauya nezvaari kutenda handiti zvafanira kuti pane mamwe masituation ekuti munhu anoona kuti ininika ndokuda mukadzi asi mukadzi iye imwe nguva pamanga asamude miniminira ndiroita kuti atochinja mwoyo kusvika azoti ada osiya kana anga ari boyfriend obva atosiya munana mukuru iyoyo saka ndoitira munhu zvaanoda aona nga atoenda kung'anga kwacho kunobhirivha kunzi kune mweya obva anoitirwa zvinhu zvefeki zvekuti mudzimu wasi kusvika dziriko ng'anga dzinotoratidza kusvitsa mudzimu asi akauya kwandiri ndikadedza mudzimu unobva wasvika pamunhu saka vanhu varongotifaire kungaona kuti madzibaba marimo vanoziva kuti pane simba pane pawa orit mataura ekuti munoudaidza wobva wasvika imi munonamata kaimimi ndimi zvekare muri kutaura kuti mudzimu madhimoni imi muri kutaura kuti munosvitsirei dhimoni kudedzwa aiwa chari panguva yajesu panguva yacho zvazviriko saka makaona kupanya region mweya wakaipa wakadonzi ngaubude ndokubuditsa kwatinongoitawo futi kuti mweya wedhimoni buda nezita rajesu handiti ubva wabuda iwo wakatobuda wakaenda kunguruve mapaona saka pawakazenga wakutaura paya kuti mawiri ekuzotiparadza wati wanga watotaurirwa ipapo saka ndiri kuti ina handipe vanhu mudzimu but munhu kana uripo wechokwadi unonzi ngaubude nokuti munhu anenge adawo kuti chivanhu chake azive kuti ndechechokwadi here saka na vanhu vanenge auya nawo imwe nguva vanhu vanotofamba vachiti iwo wakaromba hausi mudzimu so akauya kwandiri vanhu vaida kunzwa kuti munhu chidhoma chiri papa ingozi yoro chii ndo pandakutaura kuti aiwa mudzimu uyu ndakutoti ipapo ndo vandaita miteuro yangu mudzimu wotobuda ini handitauri nemudzimu vanotaura nemudzimu ihama dzacho ndotovati abudai mudare garai uku kana mapedza nemhepo yenyu mozodzoka papi pano tofurira mberi kuita muteuro teda uzama da kuchenyura vanhu kuti vanhu vanzwisise kuti imwe nguva wanga wasiri changa chiri chichidhoma wanga wasiri kurombwa nokuti ukazhinji mamwe family vanoti munhu ane mudzimu anenge achinzi akaromba anenge atovengowo nevanhu saka panoita maoccasions ekuti vanhu vanoona kuuya danzwisisa kuti mudzimu yoro chii saka ndinosvika ndichiburutsa zvinhu izvozvo vanhu voziva kana akaromba zviri tomununura totomubata avaroyi vanobatwa vakatowandisa ipapa munotobata avaroyi ndotobata vakawandisa varoyi vandabata vakawandisa wazona vanhu vakutanga kuda kugadzira mabhindi kuzama kuda kuteedzera zvoita amarimo ukaona vaprofita vazhinji vanozonzi vabata muroyi vadi vakuda kugadzira bhindiri dzavo inyaya yekuti vanoda kuteedzera zvakanzwa ndakamubata varoyi baba 2006 paurini pake apo
masikati machena vanhu vakaona Varoyi. Makasangana navo sei, vakauya sei, makavabata sei? Pamba papatangobva kutofiwa ndobva ndatoita muteuro wangu ipapo. Ndikatoti Muroyi iyeye ndira kuti abatwe panapa nhasi chaiyo, ende ava ndavabata Varoyi vasingazikanwa vaitovepa Varoyi ndichoita dare iyoro patichingobva Muroyi akabva atosvikirwa nesharekerero. Ndikati ndichadzoka mangwana manheru, baba hapana akakwanisa kubvisa mudzimu iyoyo weUroyi. Share Varoyi iyo rakaenda ini ndatozosvika, ndo Varoyi vandakatanga kubata iwa, nekuti vakazenge vapaza dzimba mawindo vafamba nerodhi vakuoneka munhu wese kana hembe vasisade kupfeka, ndokubata wandakaita shaviro rabuda. Shaviro kana rabuda notozotaura kuti ndine here ndadya munhu ari mubhokisi. Ratotaura kuti ndine ndakadya. Rotaura futi vamwe vamwe vakadya neshamwari dzacho kuti ndairoya nanhengi ndaidi. Ima muchike udyiwawe. Aiyo hazviite. Mutumbi uno wakasimbiswa kane nengirozi. Unofamba nengirozi mutumbi uno saudyiwe neVaroyi. Chero vakawanda sei vanoparara panapa. Chichinyi matinonzi? Chechedu. Chechedu inonzi zvapupu. Zvapupu. Ngoperera pauti zvapupu chete. Ainzi zvapupu ezvo takachinja zita yanzi vatumwa vaMwari. Vatumwa vaMwari. Alright, pane nyaya yamataura muchitaura kuti pamwe munhu vanenge vachifunza kuti mudzimu, asi iri ngozi kana kuti zvidhoma. Inezvi pane nyaya yengozi. Nyaya yengozi toda kuti mutidzidzise kuti inofambiswa sei. Vanhu vazhinji vanotaura kuti mushonga wengozi kuiripa, asi mazuva ano vanhu havachairipe, vakudzorera kuvanhu vacho vakaurayirwa hama yavo, ndokwavakudzorera nemishonga kuti ngozi inouraya futi kune vamwe vakatourayiwa nevanhu ava kare. Ipapo mabvunza chinhu chakanaka. Panyaya yengozi vanhu vaurayirwa munhu, mukasave vanhu vakapangama, mukasafamba kuvanhu kunyanzvi dzakafanana nesu nevamwewo vanogona, munogona kutomutsirwa mweya wengozi ukatopedza imimi makaurayirwa munhu. Chakakosha ndechekuti nguva yamaurayirwa munhu apa fanira kupedza 3 months musina kufamba zvakasimba zvekuziva kuti wenyu achamuka ende achaenda kwaakaurayiwa. Mukanonoka vanhu vacho vakauraya vanofamba voenda kana kungave kun'anga vonotsipika mweya upi uya wodidzokera kumba kwenyu chaiko chaiko unopedza veikoko. Senyaya iyoyi ndine vanhu vakauya kwandiri pane 1 week so mumba mavo mune munhu 1 anga akutopenga navamwe 4 vakafa zvinasarikana, nekwana bamukuru vamwe vakadzoka kuvarume, mwainzi aitopenga futi. Mweya wengozi wanga wakatomutswa, asi vanhu vakatourayirwa munhu ivo vasina kufamba. Zvakazoitika manje ndezvekuti vanhu ivo vakazouya, ndokubva mweya wakutotanga kuti varondedzera kuti ndozviripo apa. Mweya uyu ihama yenyu yekuti mamuna kuifambira kuti imuke, ari kutomutswa achiiswa mumba menyu. Kwakuzozvigadzirisa, kwakuzorapa vanhu, kwakuzodi, asi it was too late nekuti vamwe vanga vatofa. Saka tinokurudzira vanhu kuti kana minzwisisa kuti mwe wenyu aita zvekupondwa zvinozobuditsa mashoko ekuti ngozi, zvakakosha kuti mutange kufamba. Saka imimi pane family mupe wenyu gwara, nekuti munhu anopota kutopondwa kazhinji kana mutumbi wake anga asinoita kupiswa anofanira kutoba nezvaanobatiswa paanofa. Ndozvombo zvako anofanira kubatiswa pamutumbi wake ipapo, motomuradzika zvenyu akabata, kuitira mweya wake unofanira kuwana simba rekurwisa kune akatouraya, akadaro adzoreke kuti agone kudi azomukira kuhama dzake atsipikwe. Saka kurati kuti ava vakanonoka, vamwe vanhu vafa. Zambuko ramakazovapa nderipimi? Zambuko ndakazovapa nderekuti mweya ikoko wakanga wakaurayiwa ngaudzokere ikoko, ende chero vakazofamba zvinenge zvandakaita afe akadzoka kwavari kunze kwekunge akudzoka mweya wakanaka, asina mhosva navo, ari munhu atoripwa. Saka vanofanira kutouya varipwe, nenyaya yekuti hama dzacho ndangogadzira zvinhu zvavakatotaura kuti tichauya tichiripa, nekuti vakatonetswa zvisingaite. Varidzi vazvo vacho vakatoponda ndo vakutopenga kufemiri kwacho. Saka ndo zvinofanira kuita ngozi. Ivo vacho vakatambudzwa ngavanga vadzoke vachiripa. Saka mutotaura kuti izvo zvizvo right, kune vamwe vanhu madzibaba marimo vakateerera pano paSlyMedia TV vari kukunzwai muchitaura nemuromo wenyu, kune vasati vaziva kuti akaponda hama yedu ndiani, ende hapana kwavari kumbonzwa munhu ari kupenga kana kuti kune ngozi, asi vari kutoziva kuti hama yedu yakapondwa. Ndizvo vanoitwa sei vanhu vanouya ngavauye vanhu ivavo tovaitira zvinovaitira kuvanhu ivava vacho vakaponda, ndokwatinozodawo something zvinobva kupi, zvinobva ikoko kungozi kwakaurayiwa nemunhu ikoko.
nenyaya kuti vanhu vanofana kuve vachiripa kapa saka vanofana kuzoziva kuti madzibaba vanoita basa kana mweya wemunhu iye akaita se wamuka munhu akauraya wamuka watambudza vanhu vachiona vadzoka vachimanifesta kuti zvechokwadi hama yedu kana isu tisi takauraya taya kuzoripa. Madzibaba toda kuteera nemakamera ka aiwa munoteera nemakamera hatiwanzora zveni makamera pabasa iri asi munongoteera henyu apa takaipa toda kukumbira kuti kupfuura nekuti vamwe vanoda kuona sana Thomas ndo zvitoripo nokuti iye zvinezvi vanhu vazhinji vari kungotaura kuti sezvamuri kutoita izvozvi zvika panapa comment section inongotaurawo kuti takai basa mataura yenyu kuti muri muIT but unonzoona uchitaura kuti kana mabhuroka asiyanai nezvekunyepera nezvekunyepera saka isusu vatoriko nehama dzangu dzimwe dzinonge zinyeberwa kwa dzinenge zitoenda vanenge vatoriko asi mweya wamwari uriko kuti panapa pangaitwe zvinhu zvirizvo vanhu vanotoziva vanoziva kuti aiwa baba wana maitiro avanoita ene tozvitemba pabasa racho pane hatichakuisai hanti bhaibheri rinotaura kuti mweya iyedzeunofana kumboedzwa imimi munoverenga bhaibheri toverenga bhaibheri ndazwa kutaura nyaya yeregioni aiwa zvakanaka kana muchiverenga bhaibheri pane nyaya tichazodzoka nayo hatichataura nezvayo asi ndoda kudzokera zvekare panyaya yebasa renyu irori iri kuti pamunenge muchibatsira vanhu paya pamataura kuti vamwe vanhu vari kutizwa nevadiwa wavo vamwe vachizoita seise pane nyaya yekuti vanhu vari kuita kumbopanze vamwe vanoita zvemaloko vamwe vanoita zverukawo imi munobatsirawo vanhu sei pakadaro? Ndine malokero wandinoita handigone kudzidzisa vanhu vanenge vane mweya vachangotanga vaya vanogona vanoda kuzodzidza pano asi munhu anongondibata pafoni pangu kana kuti ouya vamwe vari kutotanga vanogona kuuya kuzokwenyu kucollege futi vanodzidzira saka kuti vanenge vada kudzidziswa vanouya vavoda kudzidziswa asi vanoda kuikirwa vanouya tovaikira. Munoitawo sei? Tine vanhu vakawanda vakuti anenge achitaura kuti mukadzi wangu ka ari kunyanya adanana nabamudiki kana kutoita maboyfriends ekure chaiwo kana kuti akatoita vana mumba vasiri vako ini nezvandinotoita futi DNA yangu yekuti mwana anototaura ega anotonge seasvikirwa kuti ini handizivi panapa ndozvandinotoita izvozvo chinotobvondoka makutopinda muofisi mwachete natinashe mugabe ndozvandinotoita ipapo kuitira kuti unofanira kurera mwana wako akasungunuka zvisati ndewako ukana usina kudaro zo ndewako asi kana asiriwepo zvechokwadi unotoona kuti mwana asiwe panapa shavi rinobuda tomudza kuti ndiro kwakati anotaura kunana baba vake nedzinza rake anototaura kuti handizive pana muchengetedza usiri pano. Kune vana vakawanda izvinezvi vari kutiona izvinezvi vakambouya kumainbox kwangu vachitaura kuti ine amai vangu havana kutaura nanhasi havana kutaura asi munhu iye atoroora mumwe akatoroorwa vamwe vakatoroorwa ndane vanhu vanopfuura 5 vanotaura kuti hatizive amai havade kutaura. Ndine nzira dzakawanda dzandinoshanda nadzo ndine nzira dzakawanda dzandinoshanda nesituation yakadaro kuti mwana iye ave anosungunuka asina kuudzwa namai vake kuti mwana iye asvike pakusungunuka kana baba wacho kana kune hama yacho indosvika ichitaura futi kuti uyu mwana wedu ndakanzwa zvakati nekuti kashoma kuti munhurume agoita mwana atadze kutaura munhu akaipa imwe nguva mukadzi anoshungirira anosvika pakutofa asina kutaura asi murume aiwa murume anotaura kuti ndakaita mwana kwakati asi mukadzi shora akabvisa nhumba apo inonjota yake yega ikaperera mutoireti maarasa mwana asi murume anototaura kuti gore rakati ndakaita chakati saka kana vanhu ivava vanozobudikira vachitaura kuti zvakadai nyaya yemalokisi yamukutaura yetinogadzira zvekuti mukadzi hafe akasangana nemurume futi mukanzwa kunzi munhu akasungwa murume akasungwa hazvichaita zvakanaka uko anenge achizamba kuita zvaanenge achiita auya kuna madzibaba marimo aitirwa zvaanoitwa akasungwa kupi kana ndakusunga inini ndatokusunga hapana anogona hapana ndodzoka kwandiri kouraiti imuri kutaura kuti hapana anosunungura zvenyu imuri kusunungura zvevamwe here ndinouya kwamuri imimi inini Mukoma Sly ndakasungwa nenguva haisi kumira ingori spaghetti zvazvekutarisa malevels kana ari munhu asungwa nevamwe zvitarisa nenguva izvo musana usati watsikoka ayo ndotongo kusungunura oraiti akasika rukawo nevamwe mukadzi akaiswa rukawo pamwe nemurume wake haasi kuzviziva kana kuti anozviziva asi ada kubviswa wakamborisirwe rukawo indogona kusungunura chekutanga ndida kutanga ndabvunza kuti sei wakaiswa rukawo ukaona munhu aisa rukawo pamunhu wake ane zvaari kufungira ane zvaaona ane zvamurwadza saka kana vari kwamwe unogona kutouya ndobva ndatoramba kusungunura nekuti noitoona kuti nguva yandichakusungunura uyo achaona rufaro
wataka kusunungurira nekuda kuti iwo iwe watoita kuti rodhi yako ifambe sasa hatisi nzenza dzese dzatinonzi dzisungunurwe vamwe ngavatomboramba vakasungwa kudaro kuitira kuti murume wasungunukewo neivo vadzikamewo naivo vadzikamewo kuti misha ivepo vasaita network yepabonde pane pamamuchitaura mataura zvokuti imimi muno tinombobuda mune zvechechimbi chano tataura zvakawanda sere pane nyaya mamuchitaura imimi yokuti imimi munoverenga bhaibheri rinotaura iro kuti remekedzai vatungamiriri venyu nekuvanamatirawo zvekare mumakereke imuko kwenyu munoita zvimwe chete zvere aiwa tinoremekedza vatungamiriri vedu vangave vakuru vemucheche vangave makanzela vangave vatungamiriri venyika kungoti zvedu hatinyaya yekuti handinyanyi kubuda masocial media pese pese asi kuchechi kwangu titori nemunamato yekunamatira chii vatungamiriri venyika timunamato yekunamatira nyika futi kuti idzikame pese nguva nenguva saka munonzwa sei ndakuisai paspotlight munonzwa sei imimi kana nyaya yakabuda nezuro pasocial media izvezvi yatekeshera nemwanakomana wedu anonzi Holiten Mukunzei akabuda achitaura iye nyaya yekuti ndoda kuvapedzera mutungamiriri wenyika pamwe chete nevana vavo nemusangano wavo wese havana zvavanombondiita kana vana vechidiki vachibuda vachitaurawo mashoko akadaro imimiwo komenti yenyu semunhu waMwari munotiwo kudii dai anga rimwe munhu ndainyanya kupinza komenti asi kwazvabva manje pakuti Holiten mukomana ane dambudziko mupfungwa dzake nenyaya yemadrugs anotora saka muri kuona makamunachitora here ndiri muprofita akamufanira kubvumwa zvandikutotaura ane madrugs anotora saka akambotukana mudiwa vhudhu akati mbinga aspoirisa nanaola vese atuka vamwe vanhu vaakatuka pamhepo akatuka achitaura zvekuti ane cheche akazopinda akationa vanhu vemuchechi imomo vakabata makondomu muchechi anongotaura munhu anonzi Holiten kwana ibetenjo munhu yaye anongotaura kuti anoda kudiscourage vamwe vanhu so anoimbira munyika otungamirira obva atuka vatungamiriri vacho venyika nevana mutungamiriri ofuture hana chaakatadzirwa munhu atore dambudziko iye pachake isu sechechi yedu tinoremekedza vatungamiriri vechechi nekuti tinoremekedza vatungamiriri venyika imsori pamati hapana chaakatadzirwa munopfuurira inyu mberi pamati hapana chaakatadzirwa iye ari kuti vakanditorera imba vakatibuda muimba yavakandipa vakatibuda muimba yavakatipa imwe nguva duration because everything has got a grace period apana kunge grace period yakapfuura yekupiwa kwaanga akaitwa anga akapiwa forever kana anga akapiwa imwe nguva anga akapiwa kunzi shandisa for 2 years lease pamwe raakupera saka na haangabva atukira vanhu izvozvo imwe nguva imba yaifana kungupiwa munhu anenge achirira nguva iyoyo naHoliten acharira pamwe paida kupiwa munhu akurirawo pamwe paida kupiwawo kana ngwerediki akurira kuti apiwa modi ambonogarawo handiti ombogarawo 3-4 years kana nguva yapfuura pogara mumwe saka ipa padai pakabuda taigona kubudisa macomments asi chakaipa chaanoita ndechekutuka vanhu wese kuzotuka vatungamiriri ukaona chero mutungamiriri wechechi zvinoita ana talent chivenga zviya idambudziko kuona munhu asingaremekedze vatungamiriri vechechi zvirimo mubhaibheri biblical unofanira kupota uchitoremekedza vatungamiriri venyika unoraramira uri kana uri munhu akabva kuvanhu sesu wotonamatira nenyika sesu totonamatira kutungamiriri venyika kuti vachengetwe kupfuura makore avainawo kuitira kuti nyika irambe ichifamba zvakanaka ite peace munyika munomu mune peace yakakura ine mudhara ani manzwa kuti ndakazikanwa nekubatsira vanhu kubva kare I've been in UK ndoziva zvekurarama muUK I've been in China ndakaenda kuChina I've been padhuze kuna Zambia ndakaenda I've been Mozambique I've been Zambia ndaiveko so pakusungunuka kwandakaona ndakaona munhu takasungunuka kutodarika chi zvakanyanya I've been even DRC mataura nyaya yeapostoli Chivenga tazvinzwa kuti makaenda kumatii mana sevanhu vechipostori kudai zvinonzi tiri kuenda kumatii mana enyika mataura nyaya yeapostoli Chivenga nyaya yeapostoli Chivenga ndeyekuti ivowo vari kutoti ndiri kugadzirisa muparinga arasika ndiri kugadzirisa baba aguti varasika ndiri kugadzirisa maprofets anenge arasika vasiri kuita zvinhu chaizvo saka imi mungazomuti ari kukanganisa here iye achitaura kuti hamakandiwa arasika iye hana munhu waanoyemura kana achitaura bhaibheri ane hwanyoro 2 mavhesi aunoona kuti apa anenge ataura chokwadi chikuda kupinza vanhu mugwara rekunamata ane pride yekuti anozoona kunge vanhu vese anoda kutoti vanamate zvaafunga iye kuti zvinamatwe
saka ndokurasika kwavanoita vakuru vanonzi talent. Havagone kupa vanhu gwara rakanaka, ende vanoda kuzama kuda kusvibisa machechi ese, oti chechi dzese hakuna kana mufundisi ari kugona, ndiye bedzi ari 1. Ndopaunozoona kurasika kwake. Imwe nguva anenge ari right pashoko raMwari, asi panyaya dzoda kubata vakuru vemachechi nekuda kuzobata vakuru venyika achiti vakaipa, haana zvaanenge achiita. Mukatomboona mutoona kuti munhu anorasika iye pachake. Mukada kuzvitarisisa kana kuri kunzi upenyu, iye is a political guy. Iye murume uyo anotori simba rekutonga anaro, but anoshaya, ane pfungwa dzoda kutonga, ane pfungwa dzoda kutonga, but haakwanisi kugamuchirika kuzanipiwe, nekuti kuzanipiwe kunogamuchirwa navanhu nehuno. Saka na simba roda kutonga anaro iye uya ndowane kuti anytime akazowana nomusapota anotoda kutozoita chero pati yake chaiyo. Ndopapa kuda kuya mubvunzo pati yake chaiyo asiye chechi atange aite political dzake ka anenge aida kutozoti ma political parties ese hapana anogona ndindogona. Saka na haana hake vanhu vanogona kumutsigira, but pfungwa dzake iye mashorero anoita ma political parties ese anenge aida kutozozita kunge ndiye anodiwa nevanhu anogona kuti imwe nguva achazongofuma kunzi achatungamirirawo vanhu achatungamirirawo, asi hatungamirire manje nyika inoyi. Ndi muri kuzvitaura nekuti muri kunzwa pamweya here kana kuti mungotaura panyama? Aiwa, zvitori zvemweya. Nyika ino tinogara tichinamatira nguva nenguva, tinonamatira nyika. Muchaona kufamba kuita nyika ino minamato iri kubatwa machechi akasiyana siyana anoda hurumende yawo, nekuti mukanzwa zvichinzi vatungamiri venyika kana pati rikutonga mamitingi ainoita ayaya, vane hope dzimwe dzavanotorota, vane wisdom yavanopiwa. You can't be a president usina wisdom. So mukada kutaridza our visionary leader wedu now is president nachiwenga nevamwe vese vanovapoteredza, vane uchenjeri hwanofamba nahwo varume vaya Mwari anotaura nawo mavari mapaona. Saka na vanhu oona munhu anongomuka obva atotuka otodiscouragea pfungwa dzavo, munhu iyeye ane dambudziko rakakura riri maari. Pane nyaya yamataura uye yekuti mumwe anenge akatizwa nemunhu waaidana naye kuti waanga avimbisana naye kuti vachazenge vachizoroorana. Pane nyaya yaapostol Talent Chiwenga yemudzimai akabuda akaenda papodcast paola, akataura achitaura kuti ndakanga ndavimbiswa kuti ndichazenge ndichizoroorwa asi ndakazosiyiwa. Saka takuisai paspotlight, muda kuti tomudzorera here muimba yatalent kuti mukadzi uyu aifanatotora mukadzi wake nekuti akatambisa bhaibheri. Ndiye anoverenga bhaibheri sekuverenga kwatinoriita. Mukadzi kana wamutambisa ukutarisira kuti achagara nani, nekuti akanoratidza kuti akatambisa mwana uya nguva yakareba. Iye ari kuti haana kurara naye, vaapostoli vari kuti haana kurara naye. Toteerera mukadzi, hatibvunze mbavha, totanga tabvunza akabirwa. Asi mamboti mukadzi anonyepa kaimima, anogona kuvanza chivi chake chekuti asi kwazobuda pachena. Apa akabuda pachena, akatombovanza mukadzi uyu, akazobuda pachena kuti ndaitoenda kwanze nekuona nahotera, ndaenda kwanze nekupi nekupi nekupi. Ndaitonyengwa mumba the same person anenge achiti indakarurama, vamwe vese imhombwe, vanotadza, vanodiya, achituka ana magaya, achituka ana makandiwa, achituka nezinesi. Anenge yakatomboparidzira akati marimo wekuhetikirife imbavha wachireva imimi. Achireva inini. Okay, maita sei baba? Aingoparidza zvongoti kuhetikirife kune mumwe aripo. Apo musina mbomutaurawo. Ndisambira ndakatombomutaurira. Ndakatombomutaurira ndakazongonzwa audio. Akutotaura kufuda marimo ariko, anoita zvanoita marimo enganga wati. Ivo vari kuti ndinoini handisinganga. Vari kutiwo muchechi mavo vari kunamatira sekushandisa kwavanoita bhaibheri shoko raMwari, vari kunamatira kuti muve nemavhijinzi chete chete. Aiwa, mazuva ano nenguva yatakufambidzana naye vanhu vari kutamba che vari kumagredhi 6 nenyaya yekuti mazuva ano kwane takurarama modernized life yekuti vanhu vane mafoni vane chii vari kuona zvakasiyana siyana, vana nechikafu tavakumbidza vakura. Saka na zvakadaro zvinoona mbozvisiya pashow inoyi. Pari pamwe patisingagoni kusiya. Pekupedzisira ndepekuti tiri kuti isusu munhu ari kuti muchechi yedu munofanira kunge muine mavhijinzi chete, kwozoti ari kunamata, ari kunamata kuti vanhu
vanouya kuchechi kwake vave kana kuti maybe vanokurira muchechi. Saka zvikureva kuti here pane vanotendeuka ndoziva kuti haisi chechi, vanotendeuka vacho ndo vamuri kutaura ava vakatambiswa vachiri vana vadiki. Saka Mwari ari kuda vanhu vese vakarasika, ndo vanhu vacho vakarasika. Zviri kureva here zvekuti vanhu vakadaro havana mukana wokuti vanzi vapinde mumachechi avo vazoroorwa kana kuti vakura vasiri handizozivi nekuti church like Pentecost I think is based on doctrine rake iye, nekuti church mapentecost ari based kuti kanda kwajaja tafana kuti andanzwisa doctrine remukuru wechechi nerechechi raanopreacha to the people ndizvo. So maitiro anoita patari ndichiwenga hatigone kuti titi ndo zvinofanira kuita machechi ese, nekuti iye wacho ane zvaari kutenda zvaari kuita iye, nekuti ari pakondema zvitendero zvese oti chitendero chake maitiro ake ndo anoita bedzi, asi anenge achirasika. Chionai manje kuti akazokombora mwana anga ari musikana webasa, musikana webasa tiri kuti anenge adzori mwana wako. So tozoti vangane vakambozoenda kumba kwake vaakarara navo munguva yanga ari kuno, kana ikuvheni kana akutore musikana webasa taakutongoziva kuti isi automatically kuti aritorarwa naye, anondadza kutaura nenyaya yekutyisidzirwa nezvaanenge achipiwa kuti ma13 nechi twanenge achipiwa kuti ma13, asi nyaya yehombe ndeyekuti chi iye ndiye aritori mhombwe, ndokutaura kwandinongoitawo kuti ngaaregere zvaari kuita. Tapanzwa muri Zimbabwe tutara namadzibaba marimo nasuno vatishanira kunoko Sly Media TV tambovaita pa spotlight tichida kunzwa pfungwa dzavo pane zvimwe zvinhu zviri kuitika munyika, nekuti kereke ine donzvo zvekare rekuvaka hunhu mukati memararamiro edu isusu uyewo vanhu vanonzi vanonamata vanofanira kunge vari maambassadors of good things zvinenge zvichiitika muupenyu uye nemusociety matigere. Saka vanhu vazhinji vachizoti mwana uyu kurasika kwaita dai anga ari kuchechi pamwe hunhu hwake hungadai huri hunhu chaiwo. Saka tamboenda kunyaya, but nyaya yatavinga panapa inyaya yekuti vanhu vawane zambuko mukati mezvavatambudza makore akawanda. Inova ndo nyaya yauya namadzibaba marimo muchazotiregerera kuti tazinge takuvabvunzawo dzimwe nyaya, asi nyaya yavauya nayo panapa ndeyekuti vari kuyambutsa vanhu vane matambudziko akasiyana siyana. Pane zvatataura zvese madzibaba, pane iri rimwe dambudziko revamwe vanhu vamuri kufungidzira kuti imimi vanofanira kuuya kusangana kwenyu kuti vawane zambuko vasati vaziva nezvezita renyu kana kuti vakamboziva nezvenyu kare asi vanga vasingazivi kuti izvi zvimuri kuwanika kupi. Mazuva ano ndanichiti kune vamwe vanhu vari kumhanya kuendeswa kuti kana kuri apa iyo rimwe yechina inenge yatoitika. So ndiye tichiti mwana akatanga kupenga pamucherechedzei makaona kuti mamuna aya anapambofamba anapambowanda musamhanye kumuendesa kuri apa, vanhu vakadaro tinowada mudare kukana ari madrugs kudarira kutoona kana ari madrugs inyani mukupedzera nguva achisvika ndotokudziva kuti madrugs kana zviri zvemweya kungomurapa mwana wenyu otodi otodzokera kumba ndizvoka. Then nyaya dzimba indoda kugadzira dzimba, vanhu vane dzimba dzanetsa handitika newada kudzingwa mabasa newakatodzingwa vanofanira kuti bata ndira kutagawo futi mabasa wane maqualifications uchigona kuti pane parutoziva pariripo asi ndarinyimwa kwangouya chete iwe ukapiwa muteuro zvinhu zvako zvakutodi zvakutofambawo zvakanaka. Newane zvirwere vanoponeswa futi zvakare, nevanoda kunzwisisa zvakauraya mhepo kunyange zvakauraya hama kunyange kare kare kana kunyange rezvidhoma chaizvo zvino zviriko zvinoda kuti zvitariswe kuti chiriko here zvechokwadi toparadza. Kana pane Varoyi tikuziva kuti wawanda mazuva ano zvinoda kuti zviterechetwe kuti zvinhu zvakadaro zvinofamba zvakanaka. Musati matiudza kwamunowanikwa kungapote kuchiuya vanhu imimi munoitawo zvekare here kune vamwe vanenge macelebrity anenge isusu nyange zvisina mazita makuru asi havade kuuya pachechi penyu kuti vazonamatirwa, vakadaro vanobatsirwa here kuita ma1 on 1? Ma1 on 1 ndo atinotoita. Ndakatowanjira kuma1 on 1 kuchechi toenda Sunday chete, vanoda free anouya kuchechi Sunday pamwe pakati pepesa ma1 on 1 kana da kubhuka panga pafoni kana da kubhuka kuuya unongofona. Kungatiti ndiri kuSouth Africa, ndiri kuUK, ndiri kuCanada, kuChina kwamana Russia vanhu vanotofona pamwe vanotofona pamwe ndetozomboendako pamwe ndoita zvepafoni ndongoda zita sene mune foto rako ofona otaura prayer request yako ndopinda muprofesi ndokubatsira ndokudza zvekuita zvinhu zvako zvofamba zvakanaka. Kukana asati ataura prayer request imi munokwanisa here kumudonongodza tomudza kana ataura neni aiwa grazi panapa rakazara zvinongofamba zvakanaka musantaura. Saka munobvuma here kuti rimwe zuva tomboita open air tiri pano pamhepo kutongoti pano pamhepo paadresi vanhu vachiuya
aiwa toda vanhu vanenge vari kwavari vakauya kuno kuti uzonzi taita mabhidhiri tinoda kuti ari kwaari ikoko momuprofita ofona obva aenda pamhepo mubva mamutaura kuti iwe Sylvester nyaya yako yakamira yakadai wakazoroiwa nanhingi nanhingi ichokwadi here kunyepa here nekundiso kuti ipapo madzibaba amarimo vauya kuipa instant microwave solution ipapo zvinobva zvabuda zvakanaka pane zvimwe zvamuda kusiya kuvateereri vakakutarisai zvinezvi paSly Media TV mobva mati pane mafoni numbers uye nekuti munobatika sei anoda kusiya ndizvozvo zvekuti wanhu life kazhinji haidi kungogara ukaona kazhinji munhu ane mota yake kwabva kure akatoshanda mukushanda kwake kutosanganisira something chiri spiritual chekuti mamhepo ariko dzinza rega rega munhu wese akaberekwa une mbereko kwababa une mbereko kwamai une maneighbors akwe kuti akakutarisa pane zvanofunga mwoyo akakutarisa saka zvizhinji zvinoda kufambirwa zvionekwa ukangovata nelife yako inovata sana vazhinji itai muchiona musimudza musoro kusimudza ndokuita seiko kufonera vanhu vakafanana nesu ouya nditi kana pafoni ipapo woitirwa miteuro yako zvinhu zvako zvofamba nekuti devil is real. Pane vanhu vanenge vachiti iwo mudaire mafoni tinozvinzwa kune vamwe vanhu imimi mune vanhu vanodaira mafoni here panhamba iri pascreen ndimunodaira here kuti kune vamwe vanodaira kuti vanhu vagare vachiziva kuti uchadairwa kana kuti nemasondosi kana kuti vanhu ukangotaura panhamba dzangu ipapapo vanhu vanoscreenwa kuti uyu ari serious uyu ngaatendwe pane munhu anongoti makadii madzibaba maona asi pane munhu anobva achiti madzibaba makadenyu ndira kutobatsirwa ndingasvike sei ipapo tingatanga kupindira upi kwete mumwe anongoti kana kuti hai vakawanda kana anofana kuza chichemo chake munhu wamwari makadii ndiri kwakati nyaya yangu ndeyakateka ndingasvike sei ipapo ndiri kwakati ndira kushandiswa ndiri pafoni takuziva mapindiro atira kuita mapinda mufoni yangu chaiyo baba makuseni anochaenda achitoudza mumwe munhu nyaya imwe chete iyoyo kungoti anongoti makadii henyu Mukoma Sly obva atizivi iye ndiye anozofamba achiti havapinduri saka ana baba vangu nanamai vane mafoni vanoscreena vachiona kuti zvakamira sei hatisiti hamupindurwe asi matangira akaunotoita anobva atoita kuti munhu ave very awareness kuti uyu munhu akatimupindurira ati ane mwana wake ari kurwara baba batai machirenye munamato mautoudzwa kunzi tsvaga mvura tsvaga mukaka takusanganisa nababa obva otoatendwa ndizvo chero ndichitoeresa mumwe vanhu kune mafoni anotouya ndichitobatsira vanhu saizvezvi kuti uyu munhu aritoda emergency taurai naye obva atosungunuka upinda mufree life yake zvinhu zvake zvofamba kwamati mimi muno vanhu vanogona kuuya kuzobatsirwa pachena kunopindirwa chechi musoesandinde kupi kuHeadcliff kuna 13 pa633 muground kuseri kweclinic pane ground rebhora ndopega pane shedhi yemarata pabishop madziva marimo pane mota so ndopega nipapo unaika wanzi pane mota so unarokomborera vanhu vese vakazara nemota kumasowe handiri aiwa tinesuwo tinotenda zvikuru kwazvo nekutifungawo kuti regai timbonotaura nyaya yebasa ratakatumwa kuti tiite asi tinoritaurira tiri paSly Media TV maita basa madzibaba amarimo aiwa tinotenda ndiwo madzibaba amarimo mavanzwa kuti aiwa kana dziri nyaya dzezambuko zvinonzi zvaramba kwevamwe kwavo vari kutaura kuti aiwa imbouya kwatiri uone kuti hazvisunungurike here vataura zvakare kuti vaya vamwe vanogara vachingochema vachiti aiwa hapana chatinacho vasingade kubuda pachena kana kuti vasingade kubuda paTV kana kuti vasingade kuita ma1on1 uyai musi weSunday kuHeadcliff vanoita sei vanopedzera neHeadcliff kana Hetfield Headcliff vataura kuti kuHeadcliff paseri peclinic munovawana vakazara ipapo vachishandira vanhu haudzokere usina kubatsirwa kana uchinge wangouya ikoko handitika nekudaro tiri kuti ngatiitei mumhanyidzanwa tichienda ikoko chechi ndokuhospital kunonoponera vanhu haisi nzvimbo inongoungana vanhu vatsvene kuri kutodiwa iwewe uri kutaura kuti ndedambudziko randinetsa kuri kudiwa iwewe uri kutaura kuti aiwa inini zambuko ratadza ndadyirwa mari kwevamwe vanhu ndaenda kune dzimwe dzin'anga ndaenda kuna mwana madzibaba ndakabvisa mazakwatira emari asi hapana chafamba vati isusu veTV tivateere chinoona kuti imimi vacho muri kutaura kuti makatadzikwa kwevamwe ivo vanokugona here vanotidaidza kana muchinge mangosvika ikoko chete vodza kuti TV ngaiuye ndoda kutanga kubatsirwa TV ichizviona nekuti rangu indambudziko ndoda kuona kuti vanorigona here nekuti akadyirwa mari handisisina kutenda mandiri zvikuru sei anenge adyirwa mari anenge autaura mese makafanana vanobva vanzi mese muri same WhatsApp group madzibaba amarimo vataura kuti inini pandiri hapana zvino
tinokona, hapana chinhu chinonzi hachina zambuko, nokuti ari mandiri mukuru kupfuura vese vakakukanganisirai nekukubirai madestiny enyu. Zita ndinonzivesa tafumanai kana kuti simbi yebasa. Ngatitsanganai zvakare mune zvimwe zvirongwa pano paSly Media TV podcast, tinoti chisarai.